chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munada sonokofunza ndepapi hatimboshaikwa sekuru vanoizonongura karomba nekuda kwesiriva Gari makawanda wewe chena tuone. Wakati hapo mzungu tipo magadi. Unachoa bwana. Wakava kuti. Hapa mshoni. Vile unajua zako za madara. Shino dana bispa ni zako ile ndio baba wako. Pesa baba. Ndio manya wao. Takasi baba wakai ndoka rumba urombo wako wakaisoma kumako pamuri yako ka. Urombo zakabata ngani. Kwa hiyo ndio mbona afika sisi. Komo ari kusvika wapo ndeupi uyani timbo. Ndisekulu shamba imanje msiwa. Takani zulo ni timbo. Wakapiwa timbo? Pana. Anapatiwa. Akabatwa ile uroi. Hizo ndio alama mkapasa ndodo, pasa ndodo za kudogo hizi zinazo nyumba ni Yo, unakuwa bwana. Unaona kwa mkomana. Yo, wewe unasema umefikia. Sekulu msiwa. Bwana bwana. Ugo kwa msiwa. Itukana basi. Sana mimi ngaleba. Wewe muka. Ukidawali. Yo, ameacho ya pecho. Unozani? Unozifati. Ai? Fati kweli ngani. Unakwenda nani? Ukidawali. Unozani? Zitamu. Zitamu unozifati. Kweli ngani. Serengani. Okay. Wacho waboni. Wabakupi. Ndicho kwa msana shamba. Ucho wa msana. Wewe unapatia ndani ofidi ndivyo ndivyo. Wakabatwa uroi pano ndizvo tirikuirirana here. Majibata nyinga ngazizi. Ai. Dukoja wewe unapatiwa ndani ofidi kuidziwa nawe. Hanzi ndiri kubvunza kuti iwewe ndakakubata nenhau yeuroi uri kuzvibvuma here kana kuti uri kupikisa? Ndinoti ndinobvuma nakototi ndizive kuti uroi wacho. Saka ubvuma chi? Saka uri kubvuma chii uzoti hauzive futi? Ndinoziva nasekuru. Ai. Muntu afuna kupita kulandena nyanya kuchosa ntutu andopita amba ndifuna kuchosa ntutu. Munhu kuti aende kuchimbuzi kunoita puu haaendi asina kunzwa puu yacho, anotanga anzwa puu ndokuti azoenda kuchimbuzi. Saka iwe uri kudaira uri kuti hongu ndinobvuma, wozoti wewe handisi kuziva kuti uri kureva. Ati munhu kuti ubvume unobvuma zvinhu zvaukutoziva ndo zviri pauti. Apa azotopita katanga zvinhu. Hatiti apa wakaenda kunotora zvikwambo zvako here kuti zvezvibviso pano? Zvangu zvaunda pano. Ndoza dukosha tu. Wakutapita kupita katenga. Handizvo zvandiri kubvunza kuti hauna here kuenda kunozvitora. Chapu. Ufuna kusiya ufiti, ufuna kupita kutsokana na ufiti. Ukuda kusiya uroi here kana kuti ukuda kurarama unawo? Uroi hauna kunaka ngowe. Uza uyu. Amira chuzi. Bati. Uroi hauna kunaka. Nakuti haubatsiri chimunhu. Kuwenga munhu mahara. Saka ndikunowira uroi. Saka izvozvo ndizokutototo. Iwe uri mbranda here? Ndiri mbranda. Saka zvakanaka here zveuroi? Uroi hauna kunaka panyika. Wakaipa. Taurako naye mukomana here. Tingaude zvedu isusu vanhu uroi kuti uroi wakanaka. Unofunga kuti kabanga uri kukura nawo uroi kuti kukura nawo uroi kuti ndizvikane kuti ndi uroi. Chibotaura kuti muroi akauraya vanhu nyama munoita sei? Chibotaura toni. Varoi vanouraya vanhu nyama vanoita sei? Chibotaura. Ndanga ndichizawo kwako ndichiri mudiki kwabereka ndezvo munonya anodya nyama yamunhu. Anodya nyama yamunhu? Anodya sei? Madziva acho handisi kwaziva. Madziva acho ndihandisi kwaziva.
Wewe wako uroi ndewe kuja here ndewe kuuraya here ndewe kutadzisa vamwe kurarama zvakanaka here ndewe kutsvera here kumunda divisi here ndewe kuita gondwa turuka vasikana here vakadzi ndewei wako iwe uroi chaiwe unatsa kujekesa pachena inini mungandibate uroi nasi wako iwe ndeupi wangu wako uroi natsa kuutaura unapita kule kule handina kupinda asini ndakatsanga songa wabasa Nasarajani. Ndili kuki. Achembera na basa kuki. Ndanga ndili kuki pasiwa. Waidi wana mzungu. Hakuna musi. Kani kamuuza Mungu kuti bwanangu akuna kuendeka kusamali kukweza mwanangu. Tenda kumala. Saka hizo ndio ndakana kuti ndakauya ndega kutoka kumalami na kati. Kati na yini. Kutosika ndabeka nangu 5. Ashanu. Munu. Zimbabwe. Ndakauya 1966. 1966. Mwezi wa Julai. Ndakafikira pashamba. Ndakagara 2 years ndichenda kumusha. Kuonesa Amerika ndabereka mwana. Tadzokera futa handina kuzoenda. Waikuka hapa, waipika kwa wazungu kwa jani. Saizo hizo. Sokanda kupasa maparado na mabodo kutupiga. Saizo hizo. Kupika zinaga? Kanda chembera kudai. Kani ndikalala so andilale siku. Kufunga kutotinine sukuni na mkono. Sukuni na mkono. Akazi mnotwala kutoka kama gonda tuluka kuna asikana kuwa atikela masule mwangu. Ano zala sikana. Ndio wapigira. Anodatika. Na undili kuki. Saka ndosaka Kani yako makombo na gondo watuluka mkombonu. Iwe. Anzi vasikana wewe pavanochera tinhu vaoneka kuzovamukira usiku choita gondo watuluka mukombonu. Tikani chakutototi. Shuwa tiliana insakuru tiliana hako. Tiliana hako sisi. Asishuwa tikenda kumasiku hamu. Tikuna kutoti. Ndiwane basa yakanaka. Koko asikana huko. Ndasika asikana aninga tikudirawo nazimira kupasa sekuru. Zimina kupa sekuru kuti tiwa. Vasikana vaikudirawo zvaunenge wadiwa wakapiwa na sekuru zvezve. Nezvaipa vasikana vazokuda. Raki. Sekuru akupa mushonga weraki. Ndiwe kogondwa waturuka wachoti vasikana vakude uzovaendera manje usiku wako waboba. Izo ziye zindizo kutoti ndikasika kwa sekuru nyingi kitawa kuti sekuru ndikuda mshonga wagondwa waturuka. Auza huyo. Watu kashuka kuna sekuru unaita sei? Ndisika kwa sekuru. Kutoti wa sekuru ini ndikupa mudumbuka ndikuda songa wagonda waturuka pa ndikuda songa wa utsotsi so sekuru idano gona zangu ndidano nditia nakwenda kutaua. Saka uda kusiya ile zogonda. Andi paline pano panditi ndichinangu uchiri kulida ere gondo waturuka rako. Yeka Udza uyoyo nezvegondo waturuka rako. Handina chungu futika ndakabereka kudhara. Ndina zukuru zera yako. Ndina zukuru zera yako. Iwe futi unana yako ndikwa. Aiwa muudze nezvegondo waturuka uchiri kulida ere. Handisi kuda. Handisi kuda. Gondo waturuka. Handina basa nayo ba. Rapedza kari basa. Ameno kuti yakachinakira kudhara. Yakachinakira kudhara. Pali zviri nonga sai abaya. Handichada mwana. Kani nasu ndikada chamwali ndo tobvisa $5 kupasa chamwali. Nasi chete ndinochungura mukati. Aikona kuti mangwana futi. No. Right. Mzungu tena ukaripati chasanga na kuseru. Pakana kasekuru. Aye, kusana sanga naye. Roko kwa kanaka. Wakanipa chongo kuti weka twice. Roko kwa kanaka. Roko kwa kanaka. Ndakarudusa ansiku. Ndikulala hope sekuru. Ndikulala hope. Ndakura pala. Asi hapa ndikuda kutoti iwe iwe ndiye mulizwa chipatala chino. Ndiwe tere. Okay, ita so. Yo no dani. Ndiwo zifati verengani. Fati verengani ina no gero seru.
Ukaenda kagere usere. Pelekeza mzukuru waenda nokero. Muzomwedzera. Mrutana wazukuru. Makadi wazukuru wakagara mudare. Ndikadati ndacheza nkani hao. Ndisati ndataura dare revazukuru vangu vari mudariro ava. Pana nango vanhu adachoka kugokwe adachoka kuni adaboera na mtenda. Pane vamwe vanhu vakabva kugokwe vakauya nemwana murwere varipo. Pamudachoka naye kumuyi chani chaichitika. Pamakabva naye kumba mwana yeye chii chaitika kana kuti chii chaitika pamaigara naye kumba. Masura pakatanga idona achirwa vanhu achiridzanira achingofamba nedumbu senyoka. Saka tadaro takauya naye kuno tadzoka naye kumba. Nekusera zuro akangotanga nguva dzekumafuva angotanga kuti handichaona isika maplate. Tibva tauya naye kuno tiri pakati nepakati tautaura takuenda kwachiremba kwaSekutasva. Tatanga tasvika pachegutu akatanga asvinura anga abofu akasvina maziso ake akatanga kuona. Ari kuni? Uyo agira apa. Ida soro kwa batoni. Furiza maoko apa. Hanzi furiza maoko apa mzukuru. Ndiani chemeno Sharoni? Ongo. Ndiani Sharoni here? Ongo. Hanzi ngawe kuni. Gara ipapo nemwana. Esi pwele? Esi mzukuru wangu. Wangofuna kuchita bofu? Wanga watoita bofu kai. Ukupa zopo unatangira kuona? Pakatangira kuona unopaziva here? Kupochi? Ndeku? Kana nifuna kucheza nemukuseri. Zvakanaka nawe matare ndoda kutaura nemukuseri kuti mudare. Pana munango pomwe atatandiziwa kare kare nangani yangodzi chitoko yake arikoni. Pane mumwe zvekare akabatsirwa kare kare nenhau yeweti yekuzviwetera ari kubva. Aiva nedambudziko rekuweti. Chichaitika iwe mkwere? Chii chaitika pauri mukone botsanangurira nekuchimbidza muchidii? Sakuri kutenga. Ini nando dambudziko rekutoita makubesi. Dambudziko rakapera sekuru. Waidzidzira wakura so? Waidzidzira weti wakura kudai here? Ndakura kana ndikamuka. Ndaingoona paitika. Apa kana ndakayangana muyu udapwanyika muyu nakana kutundira hanzi kana murume wechinena murume adi kutundira hanzi kana dzimba dzako dzakambopinda mumarriage ikaparara nekuda kwekuti waiwetera magumbezi waimuka ukatotesa murume mumiri wese uneweti mwiri wese sekuru ungara kuni unobva kupi ini nandikatirobhowera zvindobva kumarondera kubasa chabwino zvakanaka zacheza kuseri totaura nematare yako kuseri totenda sekuru iwe ndakarapa zvakanaka vazukuru vangu makagara mudariro iwe shama tone mukanwa mwako iwe imi amai vacho anzi shamai tone ndoda kuverenga mukanwa menyu kani avo ndikakuyang'ana usvika inangotembe kuti unouma mate mukamwa ate kushoka zvinhu zvekuti kukumbuka kuti pasi pazuva ine mwari adandisekerei nankane matenda ekudika asi ndikayang'ana pana mtsikana wanikutamanga ndichiona akunembwa vimbai ndiyeno hanzi ndacherechedza dare rako ndaona unosvika panguva yekupererwa wozvidya mukati mepfungwa woshungurudzika woshaya wekuchemera kana wekuudza nazvino ndichikuona kuva pano kwese kwana Tilda kwana tete Tilda kuredhiyo wakabva neko uchitsvaka kubatsirika asi nhau yandaona iri kukushungurudza
inhauye mwana anonzi Vimbai. Apa ngani muntu anopita matengo atena kudziva atekana kubwera waita pano kana kubwera waita na kumaratio udachoka nawo kudziva kuti mwana arikoni. Hanzi dambudziko riripo rinoitika pamwana wako ndokuti mwana wako anongotiza pamba, anongonyangarika pamba, achienda nemasango, achirara mumamana mumanext door, kusvikirira nazvino agumisira akutoenda kumabhaoni ukamutsvaga. Asi ngani ese nikayangana iyi idayambira kumadzi kwadakuita peno zvidachitika padana zvimowaini tengo rachizofera paida kujoina zvinhu zvimasatanizi ipapo. Asi apa ndikayangana adapasiwa mpiko kuti pasvondo basi akarega gonela mamuna anozhura deshi tafika kione vai. Hanzi nasekuru ndacherechedzazve dare rako nderekuti mwana uyu anonzi Vimbai haagare pamba, anongotiza pamba achirara mumanext door mumaraini dzonguwe moto mwana ari kubhawa. Nazvino kuuya kwawaita panapa watobva kumba usiya mwana asipo ari musango. Ndaona dambudziko riri kuitika pamwana iri rakatangira pakutakurwa nevabereki veshamwari. Atakurwa nevabereki veshamwari, mota dzechikoro dzinofanira kuva dzauya, vabereki veshamwari vakaenda nemwana wekumvura. Ndaona